Hello? Magadi. Hello, Magadi ndiri kukunzwai. Hello? Hello, Magadi. Trish. Watora phone. Ngati nditambudza kana. Ini zita rangu ndinonzi Zakaria. Kutanga kuimba ndakatanga 1975. Zvakandipa chido chokuimba baba vangu inini vairidza kutanga. Saka ndaitiwo kana vachinge vaenda kubasa ndasara kumba ndaitotorawo gitari ravo ndofunda kusvika ndaregona. Ndipo ndakazotsvagawo vamwe vangu tikatanga kufundisana kusvikira tositagona taumba bhendi redu rainzi Green Mangoes. Tikambofamba mumapurazi matakakurira tichimudaro kusvika patazosimbisa bhendi redu tapindawo mutown muHarare. Bva tatanga kuedza negurupu rainzi Vuka Boys. Vuka Boys bva yaparara patazofoma Kiyama Boys. Ndinotoda. Ivo vaiva vasingadi nazvo. Vaiti vakaudzwa kunzi ndamberi ndichiritambisa vaisvikopopota kana vabva kubasa indongonyarara zvangu. Asi vakazonzwa kuti ndakugona kuridza. Kubva munguva ndichitora gitari ranga ndichada kuriridza. Vakaita sekundiramwira vatatora gitari riri. Ndovakazoita kuti ndibudirire manje. Ivo mabudirira vakazvitora sei manje? Vakatenga kutofara nazvo nokuti zvanga zvaakunzwika nenyika yose. Plus ndanga ndakutoti neimwe nguva ndikafunga kunovashanyira totsvaga chitrauzi kana chibhatya kana chiindombonovapa. Ivo vatanga vanyatsoona kuti iri basa. 1990 nekuti kwese uku kwatakatanga kudzidaidza masingles panguva kusati kwaane maalbums. Saka yainzi kubva kure 1990 ndo yatakatanga kuzivikanwa nayo kuti varekodhawo album. Ende vanhu vakaigamuchirawo zvakanyanya tikatowana gold disc nayo. Composition yechikwata chenyu yanga yakamira sei? Mamuinani muchikwata ichi zvakareleasa album yekutanga kubva kure? Ngaiti Sifas Karushanga, Alec Macheso, Gift Putaz, Silas Shaganyuka, neni tiri 5. Okay. Then iko ana system tazvida wakazopinda papi pa Kiyama Boys, wakapinda mugore ripi? Ana system tazvida akapinda 1988. Apinda mugrupu redu munhu aimba macopyrights dzechirungu dzerege dzese dzana Grigor Isaacs saka taimuridzira gare bva ndazofunga kuti no
aya macopyrights haamboita kuti iye azikanwe. Kana kuti dai watsvagawo nziyo dzeshona idzi omboimba vanhu vakuziva, but akasingagona kukomboza nziyo dzeshona. Saka mukomana ainzi Sifas Karushanga airidza rhythm guitar, ndakanyora kambo kainzi Mabawo, but ati system chichifunda kambo aka bva akafunda ndiye akazokaimba, ndokakazoti kuti azikanwe vanhu kuti kune anonzi system tazvida. So vanhu vangada kuziva kuti kana muchigadzira song kana kuumba song muchitanga masteps amunotora ndeapi, zvii zvinoitika kuti munhu asvike pakuti ndazonyora song yapera ready for recording? Zvinoitika zvakasiyana siyana. Mumwe munhu anogona kutanga nokunyora song asina kana tune yegitara, asingambofungidza kuti ringaridzwa sei. Mumwe munhu anoedza rhythm obva nguva yekuti ko ukateedzera rhythm ya song yawanyora haiimbike, chitraya unozosvika pakuti apa inopinda. Okay, saka song yavepo, magitara aya kuzoti lead richadai, rhythm richadai, sakomboza ndimi munhu munofunga zvese here kana kuti mune makubatsirana seband? Seni ndinofunga zvese, asi kana ndichinge ndafunga ndotovakomana zvandafunga izvi hazvisi zvokupedzisira. Ane mamwe maitiro chishandura kubva pane zvandafunga pamwana pekutangira kubva ipapo. Saka mumwe nomumwe anenge akufunga kuti angakwenenzvere sei. Vamwe vanomboti ndise kuti une muzukuru, saka vanhu vanoda kunyatsojekeserwa kuti zvakamira sei ipapo. Vanhu vakawanda vanopatsvaga, handinyatsoziva kuti vanopatsvagirei, asi rega ndingopataura. Aleke mwana wamainini wangu, saka andori munin'ina wangu. So Alec makatanga mese kuamba chikwata here kana kuti akazopinda paapakati? Akatozopinda paapakati. Nokuti kwandakatanga uko anga achiri mudiki. Okay. And apinda muka-identify chipo chake kuti akasimba uko, zvii zvamakaita kumuumbiridza kuti azosvika paari nhasi kunzi Alec Macheso? Ndakatanga ku-identify pabhass guitar kuti bass guitar anokwanisa kuriridza. Ndabatsirana naye pabhass guitar, ndichimuonesa manotsi apo nepapo nepapo, bva abata. Chechipiri bva ndati yoga nziyo dzandinenge ndichiimba idzi ndoda kuti uimbewo ipapo, ubheke mavocals, bva afunda zvese, bva agona. Saka paakazotangawo chikwata chake, vanhu vakatenga vakutomuziva kuti taimbomunzwa ari kwaNicholas Zakaria. Kuti ndaiti kakomboza album, ndaiti chiisawo song yako ipapo, vanhu vakuziva nokukomboza yake song woisawo ipapo. Saka vanhu vakatenga vakutomuziva kuti anotonyorawo zvimwe songs. Hazvina kuzomunetsa pakutanga gurupu rake. Ndingati nguva yatasvika iyo inorwadza, nekuda kwekuti kwacho kwatinotsvagira mari hakuna chinhu kwakaoma. Zvakabvira paCovid paipai. Covid yakatirova zvikanzi magitara regedzai kuridza, ndimunounganidza vanhu. Saka hatisati muunganidza vanhu, hatina kana hwana akatibatsira kana ane zvake. Vamwe vaitotiseka kuti vafidza nenzara. Saka nguva iyoyo yakatondirwadza zvisingatoita. Iko zvino tasvika futi pakuti vanhu vataisi shamwari dzanhano tichivaridzira havasina mari, vakatoomerwa futi. Saka zvokuita chaizvo hatisisina. Takutofunga kuti dai takatsvaga mamwe mabasa asiri ekuridza, pamwe zvaigona kutibatsira. Okay. But muchitarisa career yezvemimhanzi, ikeria here yokuti mungakurudzirawo kana mwana kana hama yenyu pedyo kuti ita zvekuimba zvinhu zvine mari? Panguva ino zvaakunetsa, handigoni kuzvikurudzira kuno mumwe munhu, nokuti zvinotorwadza. Zvikasvika panguva yekurwadza zvinotorwadza zvachose.
vanhu vamagitari munozva kuti tiri vanhu vakashoreka zisingaiti. Vanhu vanenge vachiti marombe havarore havadii basa ravo nderekungonohwa vachienda nekuputa mbanje endeti sandivese vanoita izvozvo. Saka kuti uzoona vanhu kubatsira panguva yekuti watambudzika iwe uri munhu akashoreka kuvanhu unomushaya. Tichitarisa panyaya iyoyo yekuti vanhu vanofunga kuti hamurore hamuite zvinhu zvakanaka muupenyu sevaimbi, imimi mhuri yenyu yakakura sei uyezve I think everyone knows kuti makarorawo mudzimai aiita zvekuimba, ungatitsanangurirawo nhoroondo iyoyo? Mudzimai wangu ndakatoimba naye kwemakore, andone nziyo dzinozivikanwa muno muZakaria. Tikatoita vana kana kuti 4 avatokura. Vanhu vangada kuziva zita remudzimai wenyu kuti vanonzani uyezve kuti vana vacho vari kuitawo zvemagitari here kana kuti vari kutoitawo zvimwe zvavanoita? Handina kunyanya kukurudzira kuti vana vangu vaite zvemagitari. Ndaingoti kana wazvigonawo ita zvinogona kubatsira. Kune mukomana mumwe achinzi Matthew ari kuridza nababa Harare. Ndiye munhu akashingirira kuti ndotoitawo zvamuri kuita. Tikatiita kana wazvigona. Mudzimai wangu ine anonzi Margaret Chiroro. Asi nguva ndakamuroora ainzi Margaret Gweshe. Ndozita raizikanwa naro muno muZimbabwe. So tichitarisa ipapo kuti makatora munhu aizviimbira then pamamuincorporata muband menyu, makazovati musaramba muchikomboza here masongs kana kuti vakangochuza kuti ndakutora epic seat? Zvavakaita pane gore rambotanga kunetsanetsa zvino 1989 tarekodha akambokainzi mabhaua. Saka ivo vakangona sekuti zvinogona kuvanyadzisa pavanhu kuti tinoenda kubasa chidzoka tisina chatiinacho, zvimwe zvacho zvichiramba kunyatsobatanidzika. Chimwe chinhu nekuda kwechechi ndoimwe vakanyanya kukoshesa manje kuti nekuchechi kwandinoenda kuti ndirambe ndichienda kumagitari uko hazvina chimiro chakanaka, kubva vangoregedza ipapo. Asi handina kuti musaimbe. Chero izvozvo ndinovaudza kuti kana magona kukomboza masongs, kombozai tikubatsirei kurekodha. Saka iko zvinezvi vari kutonyora masongs. Alright. So zvadaro 1998 kana 1999 kwawambwa chikwata chaAlec Macheso. Vanhu vazhinji vanenge vada kunzwisisa kuti paya chii chakaitika, pakaita fallout here, mamusingachawirirani here kana kuti chii? Zvinoitika muvanhu munonetsa kunyatsomupinda kana kunongonedza zvirimo. Inini ndakasiya Kema Boys ndikaenda kunodhiraivha marori. So ndaifungidza kuti kuda ndichadhiraivha kwegore rimwe chete kana makore maviri kuti ndikwanise kuwana mainstruments. Ndakakrosa bhodha, ndakrosa mabhodha kuti hapana chandakagona kuburisa kusvikira vakomana vandoudza kuti tava nenzara toita sei. Ndikati no, chitsvagai munhu anokurudzira redi kuti muite mashows. Bva vamutsvaga vakamuwana, vavapractisa, vakatanga kuita mashows vachiedza nziyo dzandairidza nawo idzodzo. Vakafamba vakadaro kusvikira vagadzira dzavo nyowani semunhu alega inyora kanziyo. Saka munhu aigara achinyora nziyo dzake kusvika varekodha album yavo yekutanga kubva yaita zvakanaka. Vanhu vakamuchira, vanhu ndobva vakatanga kuzoti vanhu aya havasisiri vese ndara ari kufa, vazonzwa kuti ari kudhiraivha marori. Saka kubva ipapo dzakazonguva dzanyaya haaite mudhara uye akasiya vana vachifa nenzara zvakadii kuti hamenda vana kuti vabereke kumusana naende navo kumarori here kati hamenda vaida kuti ndidii. Ndakafunga zvekumarori chete ndikati vakomana mavarume makuru makura ndichiona izvokuita chete. Aba muchikwata mama ane vanin'ina venyu tu Alec na Zaka. So mukufamba makadaro semhuri
munobatsirana sei even up to now pakuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka? Tinongosangana tichimhoresana, makadii mabasa ari kudii, ari kudai. Ndikaona zvandiomera nomboti Zaka chimbovambo ndibatirawo rhythm ndimbonzwa hendi yako, anouya oita kudzokera kubasa kwake. Muchitarisa music industry muZimbabwe, zvamungati zvasumukira kana kuti zvadzokera kumashure ndezvipi? Music industry zvinhu zviri pakati nepakati. Pane pazvinomboda kusimuka, pane pazvinomboda kudzikira, nekuda kwekuti isisi takatanga kare, tisi takadyara modzi iri kuteverwa nevakawanda. Yakuti muZimbabwe muno musambo usungura chaiyo yakatobva pandiri. Saka ndokuteverwa nevakomana vese vachimodify vachiwedzera zvavanowedzera, vachiridza kusvika nhasi uno varongoridzawo zvavangoda kufanana. Kuti mwana kutarisa bhiti riripo kumusic, ibhiti rakatanga neni. Nokuti hakuna mumwe angati ndindakuya nebhiti rindega, hakuna kumwe kwakariwana. Vanototevera kubva pandiri vachinonga waya idzo nedzidzo idzi. Angaite number 1 zvake, number 1 haina basa, asi kwakakazvitora kwacho akatozvitora kwandiri. Chinoitika ndechekuti ina handina kungwara. Munhu wandinotarisira kuti ndiye akangwara pamberi pangu ndiMwari. Saka ndakazoona kuti mukurarama kwangu ndikasanwa, ndikasaputa, ndinogona kuchengeteka zviri nane pane imwewo nzvimbo, uye ndofanira kunamata. Saka ndinonamata Mwari, vanova varivo vandinotya. Ndozvakandipa kuti ndichengeteke kusvika nhasi. Hazvirevi kuti handifa kufa ndichafa, asi kana pari zvino ndichiri kurarama. Kumashows kwamunoenda tinoziva kune miedzo yakawanda, kune zvakawanda zvinoitika. Imimi maizviconducta sei semunhu ari kuziva kuti ndichanosvika pachaunga kune miedzo yakawanda? Munotoziva kuti havaregi kwanza Nicholas Zakaria asvika vese vangada kumhanyirei kwamunhu. Ichokwadi, zvinoitika ndezvekuti kumashows kuyo vakawanda vanhu vanokuedza, asi kana uchiziva chokwadi chezvauri kuita haugoni kuedzeka. Kune chinhu chinonzi madzimai, vakadzi vaya vanokuedza netriki dzese kuti kana usina kusimba unotokundikana musi iwoyo. Saka ndo zvinhu zvandotanga kucherechedza ine kuti chisangana nevanhu vaya handivaseme, handivataurire mashoko akaipa, asi ndinongoratidza hangu kuti handisi divi iroro vanenge vachida. 47 years muri mumusic industry, apo pamunoti izvi ndo zvandakaita zvinobatika pa47 years kuridza nebasa randakaita, kuti izvi ndo zvinoshoreka zvandisina kunge ndasimudzirwa nazvataishuvira zvinge zvakaitiwa, kuti vana mangwana vari kukurawo nevamwe vanenge vachikuona mune zvamukutaura vanoda kuzopinda kuti tofanira kudai kuti kudai. Zvinoitika ndezvekuti mukana kana wazaruka ushandise. Inini Mwari wakandizarurawo zvinhu zvishoma shoma. Ndatora nedzimba dzangu 3, 1 iri kuNotoni, kuNorway kwekwe, 14 roomed house, neino iri panapa, neimwe iri kuUnity G. Saka ndo zvinhu zvandakaitirwa naMwari. Ndotenda zvikuru kuti kune vanoshora vaya vakasvika pandiri vanogona kunyara kuti uyu pane zvaakaitawo. Ndombokudzosai kumashure bishana mambotaura imimi muchiti vaimbi muno muZimbabwe handitika vanhu vakashoreka. Kune dzimwe nyika totoziva kuti vaimbi vanotopiwa maendorsements akawanda, vanenge vari mapublic figures anoleader. Chinoita kuti muno muZimbabwe dambudziko iroro rirambe riripo, endi zvamunofungidzira kuti zvofanira kuitika vaimbi sevanhu vari kufadza nyika, sevanhu vari kuita entertainment kuti vasumukire zvii? Isusu vaimbi taifanira kuonekwa nehurumende. Ndo chinhu chokutanga. Hurumende ikoziva kuti ine vana vayo vari kuimba vari muZimbabwe, ende zvichemo zvavo ndezvipi mukati mukurarama kwavo, kuti varambe vachifadza nyika. Ndaisu kwedu kufadza nyika ka hatitaure zvepolitics nguva dzose. Aiwa, toda kufadza nyika, nyika irambe ichifara, izive kuti tiri kuenda kupi, tofanira kudii. Saka nokudaro tofanira kunge tichipiwawo mikana yekuti vaimbi taifunza kuti munogara nzvimbo yakati, awana land uku, endai munovaka dzimba dzenyu ikoko. Tonovaka dzimba dzedu, kuri kuvakirwa asi kunovaka tega. Asi hazvina kugona kunge zvakaitikawo matiri. Tonyazoona kuti kurangarirwa kwedu kuchiri pasi pasi, hakusati kwasvika panzvimbo yatinotarisirawo.
Okay. Nekuti chinozoitika ndechekuti vanhu vanoona zvavanoona zvinenge zvisiri munhu. Munonzwa sei vanhu vachizotaura seizvozvo kuti tachifunga kuti kudane zvakati nezvakati uye asina because tomuona pamwe achibuda pazvivhitivhiti anyorwa pamanewspaper. Saka vanhu pavanozokuonai what's their reaction? Imimi semuimbi munonzwawo sei? Ndinonzwa kurwadziwa nokuda kwokuti kana ndisina handina zvishoma ndotoshaura ndingachiwanawo pupi. Asi tarisiro ndeyekuti ndofanira kuva nechinhu chokuti ari kuda kuzoitawo sebasa rangu mangwana avewo nechido kana chivimbo chokuti iri basa rakanakira zvakati nezvakati ngazvionekwewo pandiri akatangawo kare. Ndozvinoita kuti vadiki vatangewo 29 albums in 47 years. Mangazvikwanisa sei uye maalbum enyu ese iwawo ane dzidziso dzipi dzamuiti ndidzo dzaiita kuti munyore midzi idzodzo? Maalbums angu dzidziso ndedzekuti ndinenge ndichida kuti vanhu tese munyika tigone kuziva chakaipira kutukana kana kurwa. Ndinenge ndida kuti vanhu vanamate vazive Mwari, vanhu vakudzane, ndozvoita kuti tigone kuenda mberi nekurarama. Nokuti tikasakudzana tosvika pakurwa. Saka tikakudzana tonamata Mwari tinenge takuziva zvinhu zvinokosha pamberi pedu. Right. Pa 47 years idzodzo album ramakatanga naro nealbum ramava naro nhasi neari pakati apo pane musiyano. Ndezvipi zvamaita machanges nekuti mune makunyatsoona kuti izvi zvazvichaenderana nenguva yakati, izvi zvazvichaenderana nenguva yakati? Makambozvitaura kuti pakutanga ndakatanga nechiridza magitare matatu. Ndikambofamba nawo akadaro. Nekufamba kwenguva ndakazoona kuti no, sound yangu mumusoro iri kuramba ichida kuwedzera zvimwe zvinhu. Pandakuridza magitare 4 iko zvinoshandisa magitare 4 anovanga asingaridzwe muno muZimbabwe chero nahani. Yakuti iko zvinhu zvese vazhinji vari kuridza vakutoridzawo magitare 4 sematangira andakazviitawo inini, nokuti vakazvinzwawo kuti zvakanaka ende zvinonakidza. Ndiwo machenjisi andaita pakuita nziyo dzangu. Takatarisa mazuva ano kune inonzi ama 2000 ndo vakangwara endi ama 2000 vakauya nemusambo wakungonzi simdanso. Imimi ndinoita pamwe wakuti tsikirire sungira because vazhinji vaenda kumabhendi makuru. Tingangoti way of living yachinja izvinezvi yava fast. Ndezvipi zvamuri kuita kuti mufambiranawo nenguva toti kunyenga vechidiki kuti vauye kumashows vafarire sungura kuti jenera renyu rambe ririmo? Chinonesa ndechekuti hatigone kubhita radio. Radio ndio iri pamberi pedu. Radio yakatidzikisa tatodzika zvachose. Radio ndio yofanira kuramba yakandisa pastandard yangu. Uyo anonzi sungura ingairidzwawo kuradio. Uyo anonzi dancehall ingairidzwawo futi kuradio. Anoda dancehall zvongoonekwa kubva ipapo. Ndo pano pandinoona kuti chakati pakudzikira ndechekuti Ngoya na Jonathan Moye vakasimudzira dancehall zvakanyanya. Vanhu vakatanga kuti dancehall ndiyo chaiye. Vakatanga kuputwa kunwainwa. Ndikaona kuti zvinhu pazvakuenda apo hazvichadzimuka izvi. Saka nhasi vanhu vazhinji unoona mudhara mukuru anenge inini sapota dancehall chaiye zvisingaite achiumburuka madhaka kushauti kochii haina kuipa dancehall. Musamba tinoziva chero ini ndougona but handingoda hangu kuti ndiuite handimazvona. Okay, munonzwa sei iye zvinezvi muchiona maproducts akadarika nemumaoko menyu? Vamwe vabudirira, vamwe ndo vakatadzawo, muchingovaona kubudirira kwavo sababa unzi senior lecturer nenyaya makaguruma vanhu vakawanda. Ndinonzwa kunakidzwa kana munhu achibudirira nebasa randinoitawo inini, nokuti ndobva ndafunga kwandakatangirawo inini kuti saka vanhu vaiteerera ka iko zvine zvavabudirira nazvo zvotori right. Saka zvinondipa kushinga kuti rega ndimboenda mberi nazvo zvishoma. Right, pama-albums enyu ari 29 ndeipi kana kuti pama-songs enyu ese tongoma multiply yakadaro yamunoti this is my best song kana kuti ndio song yakandispa ndoifarira kuti ndakaninyora yakandinspira nezvakati. Ndinoda album inonzi Mbuva yeupenyu. Chikonzero chiri chechi inokurangaridza. Kakambo kanonzi Tsamba.
kakandiitira zvakanaka. Chero nhasi ndikakafunga zvandinotarisa kuti ndo zvakanoreva, asi izvo zvinotarisa vanhu vanoandasa nepasaidi. Indototarisa kuti kandotaura zvimwe zvinhu zvinokosha pakare. Ndakakakomboza ndine chinangwa chikona kuti munyika muno munhu ngaaratidze zvaari. Zvikaonekwa nemunhu ari kumashure kwake akazviteedzera, munhu iye anofanira kusimukirawo. Ndosaka ndaiti tsamba iye ndaida kuti kutaura kwako ive nokutaura kwakanaka. Ndo zvinodiwa nababa. Kufamba kwakufambawo zvakanaka ndo zvinodiwa nababa, kuitira kuti anoona mafambiro ako mangwana akaateedzera anogona kubudirira nemafambiro iwayo. Ndezvipi zvamunofungidzira zvofanira kuitwa pakati penyu vaimbi nethe corporate world kuti musimudzirane? Nguva dzematambudziko dzamumbotaura paipa kuti vanogona kuti ndinofira mudundu kuti handikwanisi kutaura kuti ndingabatsirwa nani, asi andombobatsirwa nani, kuti pave neikako kekutrustana kuti munhu ya chandaiona inini ndingatadza kutaura hangu, asi ndaida kuzama kutaura kuti dai pakaumbwa boka, ndingati boka rotungamirirwawo nemuimbi anoziva kurwadza kunoita music. Munhu uye akanzwa chichemo chemunhu ari kuita zvemusic anokwanisa kuchitaura kana kuchisvitsa kwachinofanira kusvika zvakanaka. Kwete kuti otora munhu anotamba golfu otitungamirira music, anotungamirira chiipa. Anoziva nezvegolfu. Kandi webhora tungamirira music anoziva chiipa, hapana chaanoziva. Saka ndo zvandaifungidzira kuti dai papa panzvimbo iyoyo poiswa mumwe munhu anoziva nezvemusic, vaimbi vanogona kubatsirikana. Ukama hwenyu mise vaimbi hwakamira sei? Munobatsirana here, munodyidzana here, kana kuti anongori mazvake nazvakati kwane? Vaimbi tinodyidzana, tinobatsirana, asi kubatsirana kwedu ndekwekuti kana paita promoter anotora nhengi nanhengi uyai mudaiso muone kuti masenzi ipapo uye achitorawo yake. Ndokubatsirika kwatinenge tiri, kwete kuti tega handina chandinogona kubatsira mumwe wangu nacho, nekuti tiri kutamburawo. Handina promoter pamberi pangu, show ndinobhuka ndega, ndokunodi maposters ndichiisa ndega, ndoadvertisa ndega. Zvinova zviri zvinhu zvinokosha, nokuti kubhuka show nekuzomaketa show iyoyo kwakasiyana. Kumaketa kunotoda mari yakasimba. Kuendesa show yako kuredhiyo, kuendesa show yako kunewspaper, kuri kwese mese munenge muchibuda mari, pane mari yacho unenge usina, unoipuhwa nani? Hapana. Handimazvona. Alright. Kana ndisingakanganisi, pane pamunombopota muchishandidzana nemamwe masangano akazvimiririra muchidzira akaita fanana padare enguleni kudzidzisa vanhu zvegender based violence? Zveurongo wafanana napadare, ini ndakazvidira kuti semunhu anoenda kuchechi zvinopa kuti vamwe vanhu vazive kuti mararamiro yababa namai mumba anofanira kurarama sei. Tinobvisa chimiro chinonzi kurwa kana kutukana kana kuratidza mhuri, zvimwe zvinhu zvakaipa, ndo zvatinenge tichitaura izvo kuti hazvidiwe mumba. Vanhu vararamai nenzira yakadai kuti nyika ione chimiro chakanaka. Ndo zvakanakira vana padare vaive. Toti tikaita chimiro icho tikapedza kutaura paya, vanoti anodhiringe mbononwawo mumberi. Handimazvona. Pane vana vari kukura mazuva ano, vamwe vanongonzwa zita, vamwe havatozivi. Tokudzosera kumashure bichana, mungazvitsanangura kuti imimi Nicholas Zakaria murume akaita sei? Nicholas Zakaria murume akashinga ende akagwinya. Nenguva yandakatanga kusvika nhasi ndasangana nezvakawanda zvimwe ndichipfudzana nazvo nekuda kwepfungwa dzangu, zvimwe ndichizama kurayira kuti vamwe vanhu vapindewo munzira yakanaka. Saka mwoyo wangu wakatoshinga, wakatogwinyira zvose, hapana chandinozeza. Pane imwe nguva yandatotomboridza ndichirara musango pasina imba, ndaona kuti hapana zvekuita panapa, ndoda kuti vamwe vangu andinawo vaona upenyu hwakanaka, ndichishingirira kusvikira zvinhu zvakaita. Right. Being a leader, muri leader kumba, mune mudzimai nevana, muri baba. Muri leader kuchikwata, kubendi, kwamunotungamirira vana baba
ndizvozvo munozvikwanisa sei ende munozviendela sei kutungamira varume vakuru then mazati mabva kubasa mauya kunokumba mutungamira futi muri kunokumba mabasa tu akasiyana siyana. Ndinozvikwanisa nekuda kwokuti kumhuri yangu zviri nyore, ndinovaunganidza ndichivaudza kuti tino vanhu vaMwari, kurarama kunodai nekurespekta kuti ndibaba vari kutaura vanobva vateerera. Zvino kubhendi ndinovaunganidza zvakare ndovaudza zvechechi varume Mwari akanakira zvakati zvakati, Mwari akanakira nezvakati nezvakati. Saka isisi kuti tirarame ngatiteerera naye pane zvakati zvakadai. Iwo unotanga kuona kuti osvisho munhu picture ari kutipa yakanaka. Saka pane chese chandinotaura hakuna anoshora, anozamura kuteerera kuti zviri kutaura zvinogona kutiraramisa. Handiti ndakangana zvandaitaura mataura kuti munokoshesa kutungamidza Mwari peya here handitika. Munouya muchitiridzira isusu zvekuti dhakwa kubva watishimwa, makakwanisa sei kuramba makashinga muchiridzira zvidhakwa? Kereke yaiti chii pamunoenda kubelvi? Kuti pane imwe nguva yandinotombodzikisira kereke nenyaya yebasa rangu, nekuda kwokuti Mwari chaiye anoraramisa chidhakwa chiri mubhawa chichirarama kudarika munhu asingani hwawo. Sei achidaro Mwari? Kuti munhu wese ndowa Mwari, anodiwa naMwari. Saka iwo uchadza kupinda kunotendeutsa vanhu mubhawa, unotadzira sei? Chiri kukunetsa chii? Ushumiri hwako uri papi? Pane pazvakanyorwa kunzi musanotendeutsa vari mubhawa. Ari kunwa hwawanda kutendeuka, pakashaya anomuudza kuti kutendeuka kunoda kudai haatendeuka. Kunoda iwo wakaziva Mwari kare, pinda imomo mubhawa, utaure nemunhu ari mumubhawa kuti Mwari akanakira zvakati nezvakati, nekuti nyika igona kuenda mberi. Mataura imimi kuti makambosiya chikwata, Ruma yaiti masplita nekuti hamuna kuwirirana, isu dzedze nyaya dzemari handiteka nehukuru mubendi hatisi kuenda. Masiya chikwata pakashaya here ne47 dzadzisisa dzasvika 47 dzadzava kudhuze ndiko vabatsiri mukati bati chinangwa chacho chekuti raise mainstruments tenge mainstruments. Pakashayika here akavolontiya kana kuti akada kubatsira kuti mayambosisawo chimwe changu ndoda kuti ndiitewo mainstruments angu ndidai musina kuti hazvokuendawo? Pakashayikwa zvachose, nekuti nyaya yekuda mainstruments haina kutanga panguva iyoyo yandakazoenda kumatracks. Aiwa, ndakabvira ndichitaura varume we, ini ndikudawo zvakati, ndikukumbira anokwanisa onditengerawo kana gitari zvaro kana speaker box zvayo, asi paishaya. Vanhu vaichitotsvaga vanhu vane mbiri kare ndovavaida kushanda navo. Saka isi tisina mbiri hatina basa naye, asi ndokwatakanaangana nako kuti soitawo mbiri. Yanga iri nyaya yembiri here kana kuti nyaya yemari kuti anoitisa mari? Because mbiri mamatowa nayo kudhara. Mbiri yanga isati yanyatsosimba, yanga yavapo zvabo, yanga isati yanyatsosimba. Ndonguva yedu vana singadi kuti vadi mazita vanga vakuru panguva iyo. Vana Mukanya, Thomas Mufuma vanga vakuru, vanga vachidiwa nemapromoters stereki. Vana Mukoma muchakabva Oliver Mutuvudzi vanga vatova nembiri yakasimba vanga vachidiwa nemapromoters. Isusu tanga taakuzivikanwa, asi tanga tisingasvike pamwoyo wevanhu vaipromota. Handimazvona. Saka ndepi yamungada kupa sekurudziro kune pamwe isu toda kuzoitawo mapromota kuti tinofanira kushandidzana sei nevaimbi, kana kuti ndezvipi zvatofanira kuitira imi sevaimbi? Ndingati promota, chinhu chakanaka ndechekuti ukaenda pachikoro vana vachitamba mabhora echikwesha yaya, unyatsoti gumbo iri ndikabatirana naro rinogona kusvika pakanaka. Tanga kupromota mwana iye kusvikira azova mutambi webhora chaiye, ozochitaura mangwana kuti ndini ndakamusimudzira. Zvinotaridzika zvakanaka. Zvafanira munhu ari kuridza magitara ari kutanga kuridza asi takunyatsogona hake, asi magitara aya tikanyatsomupromota tikamutsvagira zvaari kuda mangwana anokwanisa kusimukira. Ndo zvinenge zvichidiwa izvozvo. Shuviro yenyu nenguva yamafamba kuvadiki vari kukura mumhanzi nevakuru vagara varimo ndeyekuti chii? Shuviro yangu ndeyekuti vakuru nevadiki ngatibatane music imwe chete.
tesitikurudzira nyika kuti nyika ifaranuke, nyika irarame zvakanaka, inzwe mashoko akanaka. Saka ndezvokuti isusu vakuru hatifanira kudzikisira vadiki kana kushora vadiki. Kana kuti ivo vadiki havafanira kushora vanhu vakuru futi. Ngavava vane zvidiki-diki zvavanotora kubva pavanhu vakuru. Isu tova nezvidiki-diki zvatinotora kubva pavana vadiki. Kuti upenyu hwedu huende mberi. Semuimbi akakura mumanzi wavako, hapana chinyuwani chamakaisa, makangozoinventawo zvimwe zvinyuwani handi. Ndeupi muimbi watingati makakura muchiteerera kana kuti wamunoteerera mumanzi yavo yamunoteerera, mungava muno muZimbabwe kana kuti kune dzimwe nyika? Kuti mimanzi yaningi inondikomborera, mimanzi yaningi inondikomborera. Inini ndaidisisa musambo simanyi manje yairidzwa South Africa nemusambo wekanindo zvairidzwa kuna Tanzania uko. Ndo misambo yandakakura ndichiteerera stereke ende ndaitoipractice ndichitoigona. Kandi ndazogona kuiratidza hangu kuti ndoigona. Asi ndo yandakakura ndichiteerera chaizvo. Right. Hama neshamwari nekuzivikanwa kwatinoita mate nyambiri haisati apa nekuzivikanwa kwamunoita munyika. Machinzwa mune mchifamba chinzi Nicholas Zakaria vanonzwa sei kuti vari kugara kunototi mucelebrity vedu vachoti togara hazvivashamisiri hazviona rukudzo rwamune mutwa kunze mabva muno. Vazhinji vanoshamisika kuti munhu uyandaura nevanhu here anogara pakadii. Saka vazhinji vanongonzwa kushamisika nokuti respect vanenge vachindipa inenge yakakurisa. Ndozogumisa ndakutonyara ndega kuti uyu mudhara kwandiri but ari kundikudza zvakanyanya. Vana kumba vachinzwa muchirira paredhiyo kana kuti imba makatanga kuzvinzwa muchirira paredhiyo, vakanzwa sei? Havana zvavakamboita kwauri kwamadzoka kumba vakura vari kuziva kuti vaiti ndikafamba ndikadzoka kuti baba takunzwa muchirira paredhiyo pakambo kanonzi kakati kai zvokuti muri kuridzwa. Chese chaitika muredhiyo maererano nenziyo dzangu vainditaurira. Vanga vagashira keriya yenyu vaizvigashira sei, maizvinzwa sei kana vakuudzai mashoko akadai? Vaitonakidzwa nazvo kunzi une mubereki muimbi. Zvinhu zvaita kunge zvinoshamisa kuvanhu but hazvishamisi hazvo. Kuti vainzwa kufara kuti vaifamba pese mwana wanenge ndimugere zvakanaka munonorera paredhiyo muri vemari. Vanhu vanongofunga kuti ukarira paredhiyo yatova mari. Nyatsai kujekesa ipapo hatizivi tototi kurira paredhiyo kuda paTV mari. Saka nyatsai kupa jekesa ipapo kuti hapana nechiripo chese. Imbiri chete ngonzi ningi hakuna mari yekuti ungatenge chinayo. Kurira paredhiyo kana kubuda paTV hazvina zvazvinonyanyanyupa. Zvakanaka zvinokusimudzira kuti mangwana uzikanwa. Tuinda papoint iyoyo yekuti mamboitaura bichana kuti mavakurudzira especially vari mumagitari kuti vachiramba vari mumagitari kati varimo zvavo but ngavaitawo chimwe chepasaidi kuti zvinhu zvikasaoma covid inodzoka futika unowana pekutangira. Ichokwadi chacho zvekuti magitari kaya ngatiridze zvedu tinoaridza. Azvo zvakutoda kutoti wana ukamuka project kaunoita pasaidi nekuti zvinhu kana zvichinge zvaoma zvinotonangana newe hazvinangana umwe munhu. Saka zvakafanira panguva yecovid iye taiva tisina zvatanga tiinazvo. Nhamo yangosvika kurova patiri nzara yakarova patiri zvisingaite. Tikatoshaya kuti toita sei takutosekwa nevanhu tichitokumbira zvekudya ndipewo hupfu pewo muriwo. Ndo zvakazotidzidzisa kuti unofanira kuita chimwe chinhu pasaidi chinozokubatsira mangwana. Takatarisana neApril kusvika ndozvado mwedzi wamunocelebrate birthday renyu. Ndosvika makusvika 60 handiti 68. Makatigadzirirei chekuti chinocelebrate birthday zvasi kazhinji munowanza kuti birthday nezvidyiwa zvinyuwani, birthday nezvidyiwa kana munorekera gore rimwe chete. April ndinenge ndakwenenzvera album yangu asi ndiri kuigadzira. So dai ndakakurumidza ndakaitanga last year ndingadai ndichitoti inofanira kutobuda April birthday yangu chibudisa new album. Damba refi rakakoshera tiri kutarisa kuti makupinda munumber 30 pamwe rinenge rine significance kuti tiri kunyazo rikonyera iri rakuita pamwe ndo rakunzi zibaba rababa rezvase zari kupetera dzimwe dzese kana kuti ndo ndasvika pahafu kwasara dzimwe 30 dzandichada kuzoita kumberi uko.
ya ndezvekuti damba refu iri ndoda kugadzira zvinonzwika nenyika kuti uyu murume ari kutaura chimwe chinhu ende nyika kana yeida yange iri muno mumwe anofanira kunhonga chake ipapo chingamuraramisa vanobatsira vabatsire ndoti mumwe nomumwe ndomuisawo pake nezvaanofanira kuita ndomaimbira andoda kuita vanobatsira ndovaudza kuti vanofanira kubatsira sei. Right, masoko enyu ekupedzisira kuvatsigiri vabatsiri nevese vanga zvamuda kuzviri pamwoyo penyu zvamuda kuti kana kuti vabatsiri tokumbirawo kuti hatina zvatinazvo tototawo rubatsiro kana tava kuzochema ndibatsirewo vatsigiri garai makaterera zviri kuuya zvimwe zvakadai ndikutodawo kuti kuvatsigiri vedu ngavatitarise neziso rimwe chete asitarise nemaziso akawanda. Ndinawo mwari ndoti ndikada kukumbira chinhu vanzi ungakumbira chinhu iwewe munhu wakatanga kare watokuma makore akatochiridza ungakumbira chakati. Aiwa sekuru wangu ndino wakafa asina kana bhasikoro chairo asi ndakatengawo mota saka zvichireva kuti mapirwo namwari anosiyana. Ukaona mumwe wako akukumbira mupewo chaakumbira ichozvo kwete kumufananidzira nguva yararama panyika kuti sei wonge usinawo chakati. Kurarama panyika kusiti ndokuwana zvakasiyana, kuwana nekurarama zvakasiyana. Saka vatsigiri vangu ndinoti please nditarisewo neziso rimwe chete zvandataurawo inini ndinzwisisewo pane chinhu ichocho. Tibatsire mangwana ndini chakubatsira mangwana ndiwo chandibatsira. Kuri kweri kwamakamboenda kutsvaga batsiro mukanyi makati vari kweri vanombokubatsirai machema seizvozvo? Hakuna. Ndine dzimwe shamwari dzangu dziye dzekuti unogona kuenda nhasi shamwari ndanetsika ndoda kuenda kushuwa handina petrol. Unonzwa alright imbomira ndimbotazitaisa ndichakubata hakuna chinombuda. Pane zvimwe zviri kutsikwe mwoyo wenyu zvamunoda kutaura zvapera zvatafunga zvapera tataura zvese zvapera kana sune zvimwe zviri kutsikwe mwoyo zvamunoti sevaimbi pane zvatinoitwa zvakati kana kuti ini samadzibaba inini zvangu ndoda kuzvimirira ndega kana zviputika zvinoputikira inini ndinoda kubatsirwawo. Ndoda kubatsirwa chero naminista chero naani ndoda kubatsirwa kuti ndigone kuenda mberi kana kuti asati ndaguma kuridza mumusoro mangu zvichirimo chiri kugona kukomboza. Ndoda kunzwisisikawo kuti ndauyawo nechichemo changu ndibatsirwewo. Kana chinditi ndikakubatsira mangwana mari ndozoida bheki tokwanisa kudzosera. Zvinongo basa rangu razaruka rakundipawo something handikwanisa kudzorera kana basa rangu sati rakundipa asi kana rakundipawo ndasimudzirwa tokwanisa kudzorera. Aiwa tatenda zvapera handiti tatenda hangu. Aiwa bro unozva zvandanena kutaura ndechekuti ndoda kutaura kuti nyika kuti inzi nyika iyi yakasimukira kana kuti ine mbiri yakabudirira. Tisu vanhu tofanira kunge takabudirira. Tisu vanhu tofanira kunge tiine mari nekuti kuva kwedu nemari ndokuita kuti nyika inzi yakabudirira. Kuti pasina vanhu hapana nyika.